Isaiah chapter 39 baba verse 1 kusvika pa7. Ngativerenge shoko raMwari. Pane musoro shoko noti, nhume dzinobva Bhabhironi dzinoshanyira Hezekia. Zvino nenguva iyo Merodhaki Bharadhani, mwanakomana waBharadhani, mambo weBhabhironi, wakatuma mwadi nechipo kuna Hezekia, nokuti wakanga anzwa kuti wairwara akaporazve. Hezekia akafara pamusoro pavo, akavaratidza imba yakanga ine zvinokosha zvake, sirivheri nendarama, nezvinonhuhwira, namafuta anokosha, neimba yaiva nenhumbi dzake dzose dzokurwa nadzo, nezvose zvakanga zviri pafuma yake. Kwakanga kusine chinhu mumba make kana mushe hwake hwose chavasina kuratidzwa naHezekia. Zvino muprofita Isaya akasvika kuna mambo Hezekia akati kwaari, varume ava vakati kudiniko? Vakasvika kwauri vachibvepi? Hezekia akati, vakanga vabva kunyika iri kure, Bhabhironi, vachiuya kwandiri. Ipapo akati, vakaonei mumba mako? Hezekia akapindura akati, vakaona zvose zviri mumba mangu, hakuna chinhu pakati pefuma yangu chandisina kuvaratidza. Ipapo Isaya akati kuna Hezekia, inzwa shoko raJehovha wehondo. Tarira, mazuva achasvika, nenguva iyo zvose zviri mumba mako nezvose zvakaunganidzwa namadzibaba ako kusvikira zuva ranhasi zvichaiswa Bhabhironi, hakuna chinhu chichasiyiwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vamwe vavanakomana vako vachabva kwauri, vauchabereka vachatapwa, vachava varanda mumba mamambo weBhabhironi. Ipapo Hezekia akati kuna Isaya, shoko raJehovha ramataura rakanaka haro. Akatiwo, nokuti rugare nezvokwadi zvichaopa pamazuva angu. Hallelujah. Amen. Yaverengwa inyaya yahuzi mufananidzo. Ndava dzimwe nhau dzaJesu dzinonzi mufananidzo womukushi, mufananidzo wezvakazoti. Iyi haizi nenyaya yokufa kwako, haina rivhesi. Amen. Kana ichizorivheswa ndiye anitenga arivhesa. Amen. Hezekia achinzwa mashoko okuti ndaakufa ini, kurwara kuna handichamuka. Shoko raMwari rinoti akatendukira kumadziro, akachema, akati, Mwari, imi munoziva mafambiro andakaita pamberi penyu. Ndinofirei ini Mwari? Check my records. Mumboona kuti chandinofira chii. Hallelujah, hallelujah. Kubata Mwari, kukonwesa Mwari nemararamiro. Amen. Dai uriwo ukanzi wakufa iwe, ungataura mazwi ako kuti Mwari, tarisai mafambiro angu muone kuti ndinofirei. Vagoni zvavo vana Hezekia akararama zvokuti anotaurira Mwari kuti tarisai history yangu. Amen. Ndonyaya yatinayo kuti ufambe zvakafanira upenyu. Amen. Amen. Shoko raMwari rinoti Isaya akanga asati abuda muyadhi, nokuti akareva izvozvo ndokubva akudini, akufamba kuenda kugedhi kunobuda. Uku mudhara akuchema kudhara, akachema zvakasiririsa Mwari. Mwari akati muprofita, dzoka dzoka, fishi ndodyazve yakanyatsoiswa mupleti, mapleti makuru, madinner plates. Ndodya nyama yese, ndosiya musoro nebesu, seri neseri kwefishi, yosara waya dzepakati idzi, minzwa iyi nomusana. Ndoti kumwana wangu Talende, itise kuri hanzi nababa pedzesai. Unoziva kana kurarapo havararipo. Vanotora chiwe chanondidadira kusvika pakadai, auna ndichishupika zvinosvika papi, kundidadira kwerudzi rukuru kubva pai. Fishi yaapedza, ini ndindopiwa minzwa yekuti baba pedzesa, ndinopedzesa. Chasara chimusoro chine makwati chetechi nebesu rasara, pakati apa musana wega wega neminzwa. Unodza anga iri shamwari yako, ushamwari hwo hunopera musiyoni. Zvikuru sei kana anga ari vabereki, ndopainoipa kupfuuridza. Ndava hasi shamwari yako, hasi sahwira wako. Zvino ndoiri kuitwa navazhinji. Ada utano hwese nenyama yake akashandira Satani, akaita chifambo akadii kusvikira AIDS yabata, asara tuzino chete twatubhonzo. Ndio zvinonzi vechechi dai machiuya munamatire.
tichinamatirayo masahwa efishi yapera kare. Haleluya, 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 haleluya. Kana ari Mwari anoti kundidadira kwako iwe kunobva papi kuti utano hwese wakapa Satani. Ini ndinoti ndipedzese mabhonzo. Iye chakadya nyama ngachichidya nemabhonzo ese. Haleluya, haleluya, haleluya. Tsvakai Jehovha achawanikwa. Mudane kwaari achiri pedyo. Tendeuka unamate kuti uwane kanganwiro yezvivi zvako. Ezike murume uyu akatopona nokunge anamata. Munamata unochinjisa Mwari pfungwa. Zvanga akakurongera. Ndaunga wachimboziva kuti wakarongerwa yerudzi. Inzwa vakaropafadzwa anofa agovigwa. Vanhu vachitoimbawo vachichema. Zvaukadai zvauzive kuti nekune gova rako kuti kune zenge kuri kupi. Nomusi wokufa hauzive kuti vanoungana ndavanani. Achakutsvagira huni neachafambira mapepawo vazive. Saka rega kudadira munhu. Kana wafa usiro unofambira mapepa ako. Kana wafa usiro unonotsvaga bhokisi. Unongogona kuti fira chete. Saka munhu haadadirwi. Kusere kwemunhu kuna Mwari. Bhuku yangu yoti musakanganwa kuitira vaeni rudo. Nokuti vamwe vachidaro vakagarisa vatumwa mumba vasingazivi. Haleluya, haleluya. Teerera kwazvo. Mambo akachema, Mwari akachinja pfungwa. Munamata wakazomupa another 15 years. Zvino ndinofara ndinoparidza pana haisi 15 years. The everlasting life. Ndeupenyu husingaperi. Teerera ndikuudza. Apora saizvozvo. Nokuti vamwe venyu makanamata makagona. Saka vhangeri rangu rinosanganisa newe wakanamata. Amen. Zvinozikanwa kwazvo nevaverengi veBhaibheri kuti maBhabhironi nevaIsraeri havawirirani zvachose. Semasviro amunoita imi kuti Mwari naSatani hapana pavanopindirana. Amen. Zviya zvokuti Mwari nemidzimu yenyu zvakakomba. Hakuna Mwari anobatirana nemadzimu. Chiri kunzwana kwenyu ari pedyo kuti wazvinzwa here kuti Mwari haabatirane nevadzimu kubva wamubaya pagumbo. Haleluya, haleluya. Hatina Mwari anosanganiswa. Mukaka nederera asanganiswe mupuleti imwe chete. Haleluya. VaBhabhironi vakanzwa kuti mambo waIsraeri anga akufa apona. Nenjere. Ndobva kwatumwa nhumwe nyaya yemaverengerwa panapa. Nezvipo zvemakorokoto. Kunoti makorokoto gogogo ive pano. Svikai. Kwazuva ndokumhoresana. Muchiona kudai varume. Tatumwa namambo. Tsamba inoiverengai. Vanoverenga tsamba anonzwa mambo achiti ndakanzwa kuti makanga marwara. Zvino makapona. Iyi ndiye makorokoto nechipo kana ihuku nenyama dzokusuka mukanwa momurwere akapona. Haleluya, haleluya. Pasuru bhuku yati vakauya nezvipo zvokuzopa murwere akapona. Kana Satani afunga nezvako anokupa zvipo. Haika nditariseika kunoti nyatsotarisana. Ndati kana Satani achida kukuuraya anokupa zvipo. Haleluya. Ndozviya zvaunonzwa kuti ndinorotswa. Kuri kurota hakusiriko kune charotsa manje. Ndochine nyaya manje kuti zvawazorota uchitora mukadzi wemunhu. Charotsa chii? Haleluya. Satani wacho anobva anobata mukadzi wemunhu iyeyo mubhureni. Nonzikanzi ndiwedzereiwo kamari aimi makaomera chaizve. Iyeyo wawarota wacho iyeyo. Hope dzangu mwachewe abva auya ega. Uri kuona nyaya iyo. Satani kana afunga nezvako anokupa hope dzokurota. Haleluya. Akaigirwa chipo nevaeni vanobva Bhabhironi. Bhabhironi ndokupigara zviya. Iye zvino ndokwatiri kuti kuBhagidhadhi. Ndopaive neBhabhironi ndopane Bhagidhadhi kwaSadhamu. Haleluya.
vakazonzwana rini nevaIsraeri? Kusvikira zvandiri kutaura zvino ndo vavengi vasingawirirani. Iri kubatika musheka. Tati tukuitei kukupfumbatisa mumaoko. Urege kuita zvokutsvaga kuti gara zviye kunonzi Bhabhironi. Saka ndokupiko kuBhagidhadhi kuIraki ndokwakabva vanhu ava vaverengwa pana. Haleluya. Uyu oso munhu aigirirwa chipo, akangofunga zvechipo ndokufara. Kana mama makateerera bhuku yangu ikata zvakanzi chiuya tokuratidzei musha. Hezekia vanhu ndavananya wafara nehuku yauya, wafara nepasi rezvingwa zvauya. Ko yanga yakaipei? Uyai tokuratidzei musha. Ndokunzi umu ndo mubhedhurumu, ndo makazodai, umu ndo mevana, umu ndo makazodai makadai. Ko vachingotarisana kuti chazi nhasi tichaona. Chokwadi inga makanaka chaizvo, inga munoshamisa chaizvo. Wangu aya ndo makomenti asi zviri mumwoyo mavo manje. Haleluya, haleluya. Kusvikira vapedza zvomba make ndonzi ati chendai kupi kutemberi. My God manje high treason. Ndokuendwa navo kutemberi kunonamatirwa Jehovha Mwari waIsraeri. Ndokuti mumwamona ndo munezenge vaprista vachidai, zvibayiro zvedu zvinomira zvakadai, temberi yese ndokufumuka ndokubva yaonekwa neveBhabhironi. Alright, haana kupedza ipapo. Ati chiendai kunogara zvombo kuAmari muone kuti ami yedu yakabopa sei. Makomba waratidza, imba yaJehovha futi waratidza, kuAmi wakunofumura bhezi. Apa ndo pane chichi, izvi ndo zvatino vakati yo saka muchitikunda chokwadinga munazvo. Isu kweda hakuna. Akagoratidzwa akati ivo vachingotarisana kuti shamwari uri kuzviona nepazviri handiti wapaonoka. Aiwa taona takutya ichokwadi. Mwari wenyu akakuitirai zvakanaka makapona. Zvenge zvino mwoyo kwawo. Vakasimuka vakaenda vakunoudza mambo wavo. Bhuku yangu inoti kana mweya wakaipa wabuda kumunhu unoenda wazopota uchidzoka kuzodongorera, unonokoka mimwe yakaipa kupfuura iyo. Kuguma kwemunhu yekuchaya kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Ava zvavakuenda vakunokoka vavo. Teerera unzweyo, vaenzi vaenda. Ndo pari kuuya umwe muenzi anotumwa naJehovha. Tisvikawo pano svikai kwenga ndava Isaya vakati handini. Ko kwakanaka, vakati kwakanaka. Ndangouya nomubvunzo unoti ko vaenzi vanga vari pano vakabvepi? Zvino uya akubvunza tambwe naye manje. Tatika uyenzi ndimi kamanga muine vaenzi. Vakati hongu tanga tirakanzi right. Vaenzi venyama vari vanobva nokupi? Vati vanobva Bhabhironi kwaBharadhani. Bharadhani saka zvavauya vaonei. Kanzi kutotaura akafara. Hapana zvansinambo ndavaratidza imba yese. Vaona. Tavaratidza kaisi unongoziva tinazvo. Chimwe zvakani hapana chisina kuonekwa. Ndavaratidza zvese zviri muushe hwangu. Akati right. Ndoya my time. Listen now. Ndakukupa rinobva kuna Jehovha manje. Kuuya kuna ndina kungouya. Ndine wandituma nokuda kwevaeni vako. Haleluya. Nendiwo ndichibva Harare handina kungouya. Ndina akandituma nokuda kwevaeni vari kumba kwakweyo. Vaeni ava vakapfepi. Unozarurira Satani. Kana ari Isaya anoti right. Zvino ivava zvawati wavaratidza zvese. Nyaya yangu yandauya nayo Jehovha anoti pachese chaonekwa neziso ravo. Number 1, zvomumba mako izvozvizvo zviri kuzotutwa kuenda Bhabhironi. And not only that, nezvaJehovha, midziyo yaJehovha iri kuzoenda Bhabhironi. Andoko wavaratidzela kati right. Kwete izvozvo zvega.
pfuma yawakasiyirwa nemadzibaba ako, kwete yakasenzwa newe chete, yaive nhaka yokusiyirwa nababa vako, iyoyo iri kututwa, iri kuenda yese nokuda kwavaeni vako ava. Haleluya. Zviri kubatika kwenya muMwari pedyo shamwari uri kuinzwa here? Sumanai ikoko samanyika anonzwa nokusumwa. Haleluya, haleluya. Right. Zvikanzi haiperere ipapo. Kana vana vako ukaverenga mushe vakanga vairehwa, vakanga vasati vaberekwa, bhuku inoti vachabva kwauri, vachaberekwa newe. Saka hazvisi zvezuva rimwe chete, inyaya yaizove neprocession yairamba ichikontinya nokuda kwouyenzi hwawatambira mumba mako. Naimi vanhu vari kwaMutare ndinomubvunzo, mumba mako iwe zvamuine machira emudzimu, chinhu ichi chakabvepi? Vaeni vawakaisa mubhokisi vakabva kupi? Haleluya, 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 haleluya. Kwavakabva nokuti mudzimu haudi kubvunzwa kwaunobva. Zvino isu tinobvunza kuti wakabvepi wauri kuti mudzimu? Vaeni vako ava wakagamuchira vasingaite, wakaongororwa iwe, hapana chiri mulaifi yako chisisazikanwe naSatani. Ndawe mweya yakaipa yawakaisa mumba. Amen. Makona ari muhosi, kumba kwenyu makawanepi? Vamwe vane mheni. Haika kubvunza kuti vari pedyo kuti hamuno yenyu here. Haleluya. Chinhu ichi wakachiwanepi uye ndechei? Haleluya. Vaeni vakabuya mumba mako vakabva kupi? Iko kwavanobva ikoko kuno ukama hwei nesu vana vaMwari. Nditeerere mushe, vanasikana nhasi vane misikanzwa zvikuru sei muno mumadhorobha. Life yake yakagamuchira dhimoni rechifambi, akarientatena, unotanzwa achiti hapana iyoyo, ndiri padhimandi. Mweya uyu wakabvepa hanzvadzi? Vaenavo wakavawanepi? Uri paya kuti hapana, ndiri adiwairagira ke ndiri padhimandi feya. Une vaeni vasina kunaka vakaongorora life yako. Hauna laki, une munyama kwazvo. Zvauri kuti ndiri padhimandi nokuti vakomana vanowanda. Kukuudza mushe ndekwokuti nyama yakaora ndeinomharwa nenhunzi zhinji. Kuwanda ikoko kune nyaya kunoratidza kuti your life is corrupt. Mweya uyu wakabvepi uyu? Haleluya. Nyama ikaora unoona nemamwe magirini hamba ayani anobva asiya honye ipapo straight away. No wonder why ukanzi une AIDS iri kubatika mushenyaya. Hauna laki, ndione munyama wokuti uya nepano. Mweya uyu wakabvepi waukaentatena mulife yako? Madzibaba, uri baba saizvozvi, uri kubereka vanakomana nevanasikana, asi une magirlfriend. Uri baba nemhanza nendebvu. Haleluya, haleluya. Mweya uyu wakabvepi kwaunotozonziwo boyfriend? Ndo zvakaita boy nendebvu nemhanza kudare. Une vaeni vasina kunaka. Haleluya, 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 haleluya. Unoziva ubaba ukashaya Mwari washaya baba wemadzibaba. Mweya uyu wakakubata zvichitanga sei? Unovaapproacha uchiti kudii zvausina nyadzi? Ndakuda da inotaurwa newe baba wevanhu. Alright. Uri kuziva kuti uri kudyara, uri kusima, mbesa dzako idzi dzichamira dzichakura idzi. Amen. Inoitika manje ndeyekuti iwe une vanawo, shoko rechizezuru rinoti pakatsika tsimba remberi ndo pachatsika rekumashure.
pakafamba newe baba wavanhu nevanasikana vako vanoti kana baba ive nemagirlfriend, kana nesuwo tinofanira kuita maboyfriend. Ndokuti tikatanda kana makudo ari mumunda munoti mutiro kakuno, kana akazara mumunda matiro, nembwa nemapfumo, chimwe unochiisa pataiti kuona chisisagona kuti chakukakwa nembwa, chimwe unoona chatsamira muti chikaona kuti handina zvokucha, unoona chabata kumeso. Zvino hakuna akazodzora tsvimbo kuti gudo rabata kumeso, instead hachaita netsvimbo akuita nedemo. Zvino inini kana ukanga wakuda kufututa, ai wakutondikonzera kuikwidza futi, ndabata demo riri panapa. Haleluya, haleluya. Unogumbukira iri kutukwa Satani, unonzi Sataniyo. Unogumbukira iri kutukwa demoni, uri demoni here iwe. Hallelujah. Hallelujah. There is a demon behind every sinful act. Izo usiri iwe wega unozviitisa. Pane mweya unokubata. Unopfumbata ndangariro wehandione unosunga kumeso, kukupinza murufu zvisina hanya. Isu takambokuparidzira sezvino. Rega udzikawo kuti wane upenyu usingaperi. Iwe unoda kuteererwa ndauri baba. Ndiani aisa ichi? Ndakataura kudhara kuti achiiswa apa. Saiku. Ndiani ari kuramba achiita izvi? Ndichamura. Orati Mwari akataura kangani kuti ibva muzvitema yakunozanamata. Kunzwika unoda kwako, asi kwa baba ari kudenga ari kuti ibva muzvivi uyaunamata hauteerere nhaika. Kana kuteererwa kwakanaka, iwe wadii kuteerera Mwari. Vaeni vakwavo wati vakabvepi? Bhabhironi. Akati ndizvozvo ndokuri kuenda pfuma yese. Upenyu hwako hwese uri kuzodyiwa naSatani. Hazvina mhosva kuti nhasi zvinenge zvisingaratidze. Aikana ifa kauone manherani, ingofa tifire uone. Ndakuudzwa haudi, unoda experience. Experience harufu rwacho uone. Ndo zvinokuudza chokwadi. Vaeni vakabvepi? Uri baba wovanhu, unofanira kuine life iri dignified yokuti kana mumba mukanzi takunamata nababa, munonamatwa zvino mutsigo. Ndiwe wakaitwa mupristi wemba, pristi wemhuri, but mhuri yako hainamate ichitoita zvokurambidzwa newe. Unorambidza nei? Zvino wakagona ndava. Ngesidhevele vati uzaifunda ivhaliwe ngempela. Chaverenga iri muenvelope isina kuvhurwa. Kana azofunga nezvako, unonochema kugehena nebhesi. Kana wakati inzwai mukono wakaramba kunamata machemero awakuita. Haleluya, haleluya. Dai kwanzi wafundisa handeti noona vari kutsva ndati sitora handeti munoona. Tototoya. Mfundisi asitole vacho veshe ndibure utikati zviya ndimi vani. Ndini vaningira kana ndamulambo kana ndavani. Handiti ndimi mataiti pataiparidza mairamba kunamata. Sorry babu minu chakangondibata tikati zvino kwamavoko vakuru iso vamwe tachepa hatichagona kukunyurura ikoko. Ndokwataiti murege kuenda. Zvino anonzi mazvokuda maronda enyora, warumwa nechekuchera, takazvida hana ndaroiwa. Mweya uyu unokurambidza kunamata uyu wakabvepi? Unaitira zvivindi naMwari wese iwe. Ndazviri pandiri zvandakazenge ndapiwa nasekuru, zviri kuti ndikanorasa zvinopota zvichidzoka. Unombonzwananiraniko naSatani? Zvakunotora zvidhoma kuno vanoita zviko nhaye vedu. Mheni ndo inomukurumbira kuti kwamutare kune mheni. Haleluya. Nezvikwambo, zvikwambo ndo zviri kuno. Haleluya. Inzwa ndikutaurire,
Mwari wedu ana mhosva kuti wakaromba ukasvika pakaita sei. Nokuti kana rufu rwako anongoti akazvarwa nemukadzi. Kuti ive ng'anga yakatanga yazvarwa nomukadzi. Kuti uve fambi wakatanga wazvarwa nomukadzi. Kuti uve zvipi zvaunotyisidzira vanhu nazo kuberekwa. Zvino kuberekwa ikoko ndokwandinotaurira vanhu ndichiti chinhu chinotengeswa chikabhadharirwa deposit hachichatengeserwa vamwe. Watobatira handiti? Unozoya upedzesa akaundi yako uchibva watakura chinhu. Mumwe nomumwe wedu ari munhu akachererwa guvhute pasi wakadeposita ivhu. Full account iri kubhadharwa nebhodhi yako iyi. And not long, soon and very soon tichakushaya waenda kunobhadhara chikwereti. Mweya wambokuti vazezuru ndiri muzezuru stereki vane tsumo inoti chakakonzera imbwa kunyenama kuseka kunyenama mazino ikazotadza kuseka chii. Ndizvo iwe wakanga wambonzwa vhangerise zvino chakazotirega kunamata chakati zvigume nokudi. Unozvishura uri mwana mudiki sezvizvi. Pasi panyoroka pa iri kunaya mvura tinokucherera. Vanhu vakasara vachiridya sadza kuno. Ipapo wanzi washaya. Unenge washaya zvese denga nenyika yacho. Mweya wakawanepi vaeni vakwa. Vakabvepi. Mumwe anoti nokuti shave riri pandiri ndere rakistereki ndinowapota iri richindipa zvinhu. Ekaka unopiwa zvipo. Zvauri kuwaniswa nedhimoni ndiyo pege yauri kurovererwa iyoyo. Kuti urege kubva murufu uende kuupenyu usingaperi. Ndaune zvauri kuwana nechifambi. Manje ndomuramba sei? Ndiari kundibhadharira rendi. Hai wakacheuka naye asikana. Bvunzai kuti hausi kubhadharirwa here. Vaenava vakabvepi? Hembe iyi yakatengwa nani? Haleluya, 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 haleluya. Zvinobva kuna Bharadhani ngazvirambwe. Asapo ndakuchaya wena shamwari. Nhau yangu haisi yokuda kukurwadzisa, asi ndoda kuti ubve murufu uye kuupenyu usinga peri. Zvinoregwawo uye zvinoregeka. Jesu oti zvinobatsirei kuwana nyika yese. Pai munhu anobatsirwa nei kuti awane nyika yese agorasikirwa nomweya wake mugehena. Kugehena kwandiri kutaura kune vatokuendawo manherana. Vafa. Vamwe vaenda masikati. Vamwe vakamukira nezuro kuseni. Mumwe ari kufa isu tiri mune izvezvizvi. Kune ari kukika so kuti. Asi iwe wove so privileged. Kunzi chimboendapo umbonoudzwa. Masikati ndaparidza kuhospital. Ndavataurira ndakati zvese zvamunonzwa ndiri kutaura musafuna ndokunyengetedza kuti muye kuchechi kwedu. Nokuti kana tikawanda tikavei nyaya haiperere pachechi pedu. Muri kudiwa kwamakasikwa kudenga. Unotadza kuenda kudenga nokuvenga chechi. Oshi. Nokuda kudzibvunza mazita yenyu inonzi yokwani. Ine mweya. Isati ndo yakaponja. Haleluya, haleluya. Mfundisi wangu akaparidza yakanaka akati varume bhora rine mweya nerechikweshe zvakasiyana. Israeli rekari bamba anoti iro. Iro. Zvino chikweshe ukachiti chinongoti poshu pakarepa. Nozona wako mwaita chokubata kuti akumana tijoiniseiwo timu yenyu ine bhora rine mweya rinobhamba. Haleluya. Pfungwa idzi dzakapinda mupfungwa dzako mubrain mako dzakabvepi? Dzinoti kunoraramwa mamutare munhu akavenga Mwari. Kunodzi kuchechi hauziva kuti vanhu vanenge vakagara vakatarisa kupi. Unoita muko wokupinda svondo chechi rino here gore varume rino. Mukaonawo ndimi munhu ane vana vari kuti handidi kuti vaende kuchikoro basa ravo nderekufudza mombe. Yezvino hurumende yakusunga.
hakusisina zvakudhara zvavaitiye ticha ndiye aifamba muraini kutsvaga vana vechikoro vachitosvikowombera baba kuti tipewo mwana aende kuchikoro. Yakapera iyo. Kushaya chikoro kwemwana kwakuchemedza baba naamai vesu. Tinoita sei nemwana? Ukumana munyama wangu. Ndiri kuti kwandaapulayira ari kungoshaya nzvimbo. Echiona ye mwana wacho pamwe zidofo ndaye musikanzwa. Akati orati akadai tinomuwanira kupi chikoro. Yanguva inofanira kuti munhu ave neruzivo, munhu ave nedzidzo. By the same token, yangu yekuti munhu azive musiki wake, munhu anamate Mwari wake. Zvinhu zvaMwari zvine time. This is high time. Everybody must turn to Jesus. Hallelujah. Mweya uri kukutadzisa kunamata wakabvepo. Une vaeni vasina kunaka. Vakazoenda kunotora vavo. Nozati dhimoni rinokura. Unozati dhimoni rinonzi rokusatenda. Zvine shaveka izvo zvokusanamata. Harina ngoma inoridzwa. Hamungarare muchishoshomera kuimba kuti tanga tiri kumashave okusanamata. Akangoita sere huroyi. Kuti rohuroyi harina ngoma kainga kokwe vanhu kunzi kune wawawo huroyi. Saka mashave acho ari kuzosvika. Hakuna izvozvo. Asi rinenge riripo. Kuridza ngoma hakusi kuti ndowe kuti shave riripo kana haripo. Isingarire unobatwa nerekusanamata. Haridi machira anotengwa kana makano kana mapanga. Rinoda mwoyo nebhureni rako. Rikahwina mwoyo wakuvara. Unoona zvaMwari so. Kana kutozviziva kuti zvakanaka. Ndopaipa munokurudzira vakadzi kuti endai kuchechi kunoenda vamwe. Iwe uchichera yemadzisawira. Iwe kana zvakanaka zvadii kupindwa newe baba, uratidze vana kuti ndo panopindwa. Munokurudzira vakadzi. Ngaindimbokubvunzai. Mungati kudino murume anobvisa bachikeri apa. Mumba mopinda nyoka. Ota mainiki. Obva akwira pabhenji. Mainiki uyai murume nyoka. Uyai yakuya nokuno. Mainiki uya wakundiregerera uya urowe nyoka. Iye baba ndiye ari kuchema nyoka panapa. Kuti irohwe naadzimai. Nyika yakapinda nyoka inonzi Satani. Asi varume vari kukwira pabhenji voti kunamata Satani ngaarohwe nevakadzi. Mukaona baba werudziyo munofungei naye. Uyu kana sketi pfekedzai nebhareta negogo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuti zvinyatseita kana bra mutengerei. Satani inyoka yakapinda munyika. Ngarohwe nevarume. Vangeri ngariparidzwe nevarume. Haleluya, haleluya. Mweya uyu chakakutirega kunamata. Vaeni ava vakabvepi. Nevakadziwo. Ndanyanya varume naika. Haleluya, haleluya. Mumwe anopiwa naMwari murume akanyarara. Akanaka chaizvo. Chinzwa ivo vadzimai mhodzi iri muchiwaya kuputika. Ndochii ichocho? Murume mukuru aminyari. Vanga mati zvi vamwe havambodai kani. Vamwe wangoti ndochii ichocho? Kusvikira murume anozoti iwe ini ndakukurova. Kuti chi kundirova? Kundirova ini kundirova. Akadanzwa wakambozviitira kupi wakambozviita izvozvo? Ini handirova kani? Ndinokurova nezvawakuita izvi. Futi nhasi karega kundirova urimbwa. Zvino murume kuti afunge hanzi ukarega kundirova ndo paunoita chii?
Zvinoti afunga kuti ndorega here ndigove imbwa. Hai komana. Ndobana kuti ini ndinokufikisa. Ugoivhurirwa. Igorira kuti kumeso semheni kuti pwaka. Yaunonyanyenyedzi kuti warara kumeso. Nyamba idhimoni vane vaeni vari kudaro. Dhimoni haribve nembama. Uyo arovera kuti ndirege kuve imbwa. Nyamba dhimoni haribve nokurobwa. Yanzi kutondirowa, chiuraya. Handiti wandirowa kare, chiuraya. Amai vaeni vakapfepa ava. Vasina respect nomurume. Handi wandirowa kare na ini ndinotozonyarira ndafa. Ndinanzi kuseka udaka inini. Ndanzi kuseka udaka. Une vaeni vasina kunaka vakabva Babylon. Madiko kuya kuna Jesu, the Prince of Peace. Ndakambokuti yadzimai yangu vachauya, vauya. Mira yapo. Hallelujah. Ukanzienda unotsvaga vari kushushwa nevarume. Unganotora ava here ava. Kana vakutuma vacho vanonokukinditsa kuti vari kushushwa nguva vashe. Dzokera unotsvaga vari kushushwa. Ndiye mukadzi asingarohwe anonzi nevamwe atoda kumuona toda ndiye asingarohwe wacho. Amen. Takawana Jesu kumba kwedu. Ndiye mambo werunyararo. Kana waona Jesu wakwana nezvingani nezvinhu zvese komanje. Ndiwatiri kuti toreiwo muende kumba kune noizo. Anonoisa runyararo. Nomweya mutsvene unonzi mweya munyaradzi. Makarambirei ndopa nenyaya. Kuti handati nevamwe vatakaentatena kuno. Mweya wauri kuentatena wakabva kupi? Hallelujah. Vakazouya zvavo. Vakarova hondo mbishi. Israeri ikakundwa. Sezvakareva Isaya zvikaitika. Nemidziyo yaJehovha ikatutwa ikaenda. Unoziva chinoipa ndechekuzobatanidzirisa nemidziyo yani manje. Bhaibheri rangu roti kwa muzive here kuti miviri yenyu itemberi yaJehovha yemweya waMwari. Ndo mauri kutendera vana Bharadhani kupinda. Kutonzwa shungudzo kuti dai ndabatwawo nedhimoni, dai ndasvikirwa. Mumwe anotoita application letter yekuputa nhekwe iye asingasvikirwe. Ndiyo application kutaura nomumuna. Yozvori kuti zvikakubata zvinhu kwazvo. Dai Mwari akatibatsira. Basi ngaabatsire vanhu kwamutare. Vanhu vako ava wakavachengetereya. Ndinofara kuti there came a point inonzi naIsaya chinzwa rinobva kuna Jehovha. Mungaite zvamungaite, but kana Jehovha azotaura asina reverse, ndiye anovhara musangano. Kufarisa kwako zvinoendi naIsaya wakauya. Tati tikuyambirei, makamboya maitirwa zvakanaka. Kukomborerwa kuwana basa, kukomborerwa kuwana mukadzi, kukomborerwa kupiwa vana, kukomborerwa aiwa nemari dzichiwedzerwa pamabasa. Unowedzerwa, unoziva mashandisirwo emari. Strike hongu ngadziitwe, asi zhinji yacho munoda kupirwei yedoro. Wakatostrike ivo pai pastrike kuti ndava unoda yokumwa. Taitoti uri kuda school fees yevana izvi nesiketi yahadzimai.
unostrikira mari yemafaro asina risiti inoratidzwa adzimai kuti ndo risiti yandapiwa nefambi. Fambi haina risiti vakuru. Unobhadhara akaunti yezvinhu zvisingatakurwe kuendesa kumba. Kune vaeni vasina kunaka, vaeni wakaentertaina havana kunaka, unotorerwa everlasting life yese igodestroyiwa mubombombo. Vakaita chifambi kusvikira vachembera, iye nhasi vanei zamari yese yakawanikwa zvisina kunaka haina chainomisa. Rega ndikuudze nditi yokuba chaicha haumbonziwo Mr. Ningi vari apo neyekuba. Ndaunogara behind the bars all the time, ugara wakasungwa chete, ende kana pakuzoti we enjoy your life hapana. Unozvidirei zokuba? Meno ndi mwoyo wangu unongonzwa kuti kana ndaona chinhu nditore. Hausi mwoyo wako unongonzwa kuti pane dhimoni racho, une dhimoni racho rinobva kugehena. Zvino ukarichengeta usingada kutendeuka, life yako yese iri kututwa kunoparadzwa naSatani. Vanasikana, uchada kuve amai kai? Handiti chakunetsa kokuwana vakuwasha takukushupikirai, takukuchemai vana vangu. Ndati kuwasha twacho kuti utarire ndotsano ivava. Komana akagerwa one side uko kukaitwa mhupupu mbichana, kusurwa meso, chijakete chakabviswa maoko chine zipi yakafa, haana sheti mukati, haana vhesi, dumbu ndoriri pachena. Uko ane zitirauzi rakarebesa rakagara pamusoro pemanjombo kuita ngorostini. Akomana achikwabuka manjombo acho akoperwe aye zvikanda aye. Ya. Yo vanana hala ho ha ho. Kwa sakatsate. Wakomana. Tinomuwana kupi mkuwasha? Iyeyu gwada iyeyu ndiye wamata atume munyai kuzorora. Vanangu regai kudaro. Ava vane vavo mareject anenge iwo. Twaonona tunopota onembanje tutirauzi twakamanikidza. Ya kachinge ka window dresser kwazvo. Siyo dzashevhwa dzechokwadi dzaitwa dzechoko dzokudhirowa kusvika kunzeve. Ya kumeso kana zonzi ndeita makeup anochenuka kunge ndere. Tichiona zvedu kuti upenyuwo here izvezvi kuzonzi havane imba yavo, kunokumbirawo mazano kuti iye anoberekwa neakadai achafundei. Yokuberekwawo futi yakaoma. Zvino twangovetwe AIDS twese. Kona mwana uya nemukomana wake unotanga kuzeza. Tindaegerwa rufu mumba izvo. Kana anza handine musikana wangu namai kambuya kakarasira vana musango. Mati ndiye musikana wangu. Wako iwe yeye. Wokudi anda kuroora. Chona zinoro kuti wokuti kana vachifamba vachibva ukauza kuti mukomana ndoupi. Manje so gaindukudze kana hembe yakuda kusakara inofedha kala naika hauchazotanga iri yerudzi. Ndozvinoita vanhu futi kana takusvika kumagumo sekunoku, vanhu unofedha
vanorasa tsika, vanorasa dignity. Mwana akutaura namai ari kutaura nomuramu wake. Kana kumachechi zvitarisei. Amuvhangeri wako nekuosa ashawo pachechi. Havana respect kuti ndiye spiritual leader. Mufundisi anoitiranwa nharo naye kuti pano pedu unopabva ndepawo nhaika. Mweya uyu wakabvepi? Vaenava vakabvepa? Alright, zera iri baba sumukai. Varume isu kwedu vakadai havanzi iwe. Hatina musarewo kuti vasharuka vakadai vanonzi iwe, vachinongedzwa nemunwe newe. Ukadaro wangu baba unozongoerekana wapasi. Tina mufana wangu asingade kunzwa iyoyo. Ukada kuti unongedze, ndinomwe mukoma anodhakwa. Akada kudaro kunongedza baba, nyamba muningi wangu ari padhuze. Akanga achawisirwa mugomba riri kuvigwa munhu. Now, asi nhasi unonzwa nzi iwe vozoti mudhara. Iwe mudhara. Isu kwedu vakuru vanonzi imi. Munozvitorera rushava-shava vafana. Bhuku yangu yakanga yatikudza baba vako naamai vako kuti mazuva ako aunorarama panyika pano pasi pana hatisingatauri zvokudenga. Mazuva ako agove mazhinji kukuremekedza nokuteerera vabereki kunowedzeresa life yepanyika. Hakuna kuita mwana anoti vabereki vanonzwa misodzi inopisa kuierera kuti so asina ari nani. Kuchemwa iwe mupenyu sewakafa. Chitunhaka ndo chinochemwa. Uye kana chikanzi vanga vaenda kumochari vauya nevanga vachikurukura nyaya kunyange yanga yanguva yekudya vanorega sadza nokuti kwauya chitunha. Nyandu nyanayamaiwe nayamaiwe ivo vane right yokudaro nokuti chitunha chinochemedza. Zvino kuri kuchemwa iwe mufana, kuri kuchemwa iwe hanzvadzi. Vabereki vachema ndava yei navaye vaene wakaisa muupenyu wako. Timone remaramba rukudzo ngozi yegehena. Takauya pano mazwi edu anobatsira anofungawo. Uye pamusoro paizvozvo Jesu akaita zvokuti irwai kupinda nesuo rakamanikana. Ndaruzhinji ruchakuruzwa. But izvi zvinobatsira anofunga vanoti vakomana. Nganitize noupenyu hwangu. Ndava izvozvi ari busy kutsvaga vanhu vembeu yenyika inozouya. Chibage chese chisina kuzoitwa chembeu chakaenda kunokuyiwa kuchigayo. Pano chada kuvaka chechi yake. Mapango acho anotema muvanhu. Asi anotema mapango anotanga aritarisa kuswatuka kwarakaita. Izvi zvese zvimwe zvakabhenda izvi hazvitore kunovaka. Kana takuzoya nedemo ndodzokupisisa ovhoni dzezvidhina. Kune ovheni inonzi gehena yakamirira vane life yakabhenda, yakaramba nomusiki isina kuswatuka. Nhasi kuri kudiwa mapango akati swatu anovaka chechi yaJesu Kristu. Mazwi edu anobatsira vanofungawo. Vari kutsvaga kusvika pane zvakanaka chaiwo ndopasvika sei. Ndiye anobatsirika nemashoko aya. Enda unochinja kumurume wako. Enda unochinja kuvana vako. Enda unochinja kumudzimai wako. Kuve kwaye hakutsvage effort. Hautemererwe mangoromere okuti uve kwaye. Zvakaipa zvinongoregwa zvisina effort. Wanetswa nei hazvibhadharwe futi. Dhimoni iro ndo randoda kuti uye naro pamberi pashe. Rinofanira kuenda. Usare wava munhu kwaye anoziva kwaakabva kumusiki. Ngatyore uso wedu tinamati. Ndinokudzai baba wedu, ndinokunamatai musiki wedenga nepasi. Ndataura kwa hama dzangu neshungu.
rudzi rwedu muZimbabwe rubve murufu ruye kuupenyu usingaperi. Baba, ndakunamatai, ndakutendai, nyasha dzenyu ngadzive nesu. Rwiraiwo vana venyu muno maMutare, ivava vose vanzwa shoko renyu. Baba, vanzwirei tsitsi, muvaregerere zvakaipa zvavakaita. Ndinofara kuti makatitumawo nechikonzero, nokuti mune vamunoda kunzwira nyasha. Nezita raJesu mupenyu, nezita raJesu mupenyu, Baba, zvitorerei pakati pevanhu ava vembeu vanodaidzwa nezita renyu, vachapinda munyika inouya. Ndinotenda Baba kuti muchazviita nomweya wenyu.